Sarura Kids. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSarura Kids apo tinenge tichidzidzisana ngano, magariro edu emuZimbabwe, zvinhu zvinonakidza muZimbabwe. Asi vanombuya aiwa ngano dzoga dzoga. Chigarai pasi vazukuru tone timbotaura ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzaiwo ngano yamhembwe hombe hombe nasvosve kadikidiki. Handiti tese tinoziva svosve? Kasvosve kanofamba muuswa. Nerimwe gore mhuka dzesango dzaifamba dzichitsvaga mvura nekuti kwakanga kuine kwaive pasi pakaoma kusina kumbonaya saka mhuka dzesango dzaitambura kuwana mvura dzakafamba dzikatenderera dzichitenderera dzikaenda kwakawanda wanda masango akawanda wanda ah Sezvinei vakambva vati pfacha pfacha ava vasvika pane rino zigova rukova rwuhombe hombe rwaishinyira nemvura ichiti mvura iyoyo yakachena zvokuti waiona dombo riri mumvura pasi pasi ndomachenero ayakanga yakaita mvura iyoyo ichiyerera zvaiyevedza mhuka dzakasvika dzikati ah hano mashura mvura iya yatanga tichida chaizvo tazoiwana dzigotanga kunwa dzigotanga kunwa dzimwe dzigopinda mumvura dzigotanga kutuhwina dzichida kuti dzitonhorerwe ganda radzo hai mhuka dzakafara dzikanwa dzikabva dzakutanga kuparara dzakuenda kunofura mhuka huru idzodzo dzese dzapera kuparara ana svosve vangu vaya vakauya vari kunanaira vakaita kamutsetse ndokusvikosvika twakutanga kunwa hatu ana svosve vari kunwa vari kunwa vari kunwa kudaro ah, ndobva kwati sekunei kwakambva kwasimuka dutu munoriziva dutu vazukuru vangu rinofamba chiti rinokukura chero chiri munzira maro kana ari matombo kana iri miti kana ari mapepa zvinongokukurwa saka pakauya chamupupuri chichirira chichitenderera chidaro chiti wii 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 ah mhuka dzakabva dzatanga kusuduruka sokuti dzaitya kukukurwa dzikanorasirwa murukova zvadzisina kugadzirira asi vasvosve vangu vaya mainhiya kuti vatange kutiza zvakambva zvanetsa ndiye mumvura muya chubwi kuwira Vasundwa nechamupupuri, chamupupuri chapfuura. Vasvosva vangu vaiva mumvura iwe, vakadotanda, vakadodai, vakadodai, kutambura kuti vabude, vatadza kubuda iwe. Vasvosva vangu vari kungotambura vari mumvura imomo, vari kungodaidzira kuti rubatsiro, ndokumbira rubatsiro, ndokumbira rubatsiro. Ah, Mhembwe akati ndiani munhu ari kuchema ari uko ndokuona ah, muna svosve mhembwe agoti kumhanya akatiteerana nerukova agomhanya agomhanya mubva asvika paa pasina kunyatsodzika ndokumira ipapo svosve paakasvika mhembwe ndokudainzi musoro wake akati kwira panyanga yangu kwira panyanga yangu svosve ah svosve ndokusvikosvika ndokusvikoti panyanga yauya mhembwe koti ndobva mhembe asimudza musoro wake ndobva aburitsa svosve mumvura ah svosve akafara akatenda akati waita hako mhembe wandiraramisa waita wandiraramisa nhasi ndanga ndaenda nemvura ah Haa mhembwe akati aiwa hazvinei wapona ndozvatinongoda. Haiwa chienda hako svosve ndakuenda hangu kwangu nehama dzangu. Ah ndokuparadza navo zvakanaka zvakadii. Mhembwewo ari kutenderera ari kwakewo. Svosve ari kutenderawo ari kwake. Nerimwe zuva ana Mhembwe vakagara pasi pemuti kwaipisa. Vakati ah ngatimbozororai mumumvuri. Ndobva ana Mhembwe vanyatsogara zvavo vakutsenga vachizeya. Vari kuzeya chikafu vari pasi pemumvuri. Mhembwe pavakagara ipapo havana kuziva kuti mumuti mudenga umu mamuina svosve anga arimo. Svosve paakazviona akamva ati nhai Njiva chii chandiri kuona chinenge munhuko? Zvikanzi naNjiva ehe kune vavhimi vari kuuya asi vavhimi ivavava vanenge vachida chi vari kuda mhimbwe idzi sokuti ndo mhuka huruka isusu ana njiva tiri tuduku duku kuzoti mana svosvo hamumbodyiwa zvikanzi hoo saka toita sei zvikanzi nanjiva aiwa iwewe svosveka uya pamusana pangu apa kana uya pamusana pangu apa ndoda kubhururuka newe kana ana vavhima ava kana vari kuda kupfuura mhingiri mhembwe idzi tichaona zvekuita navo zvikanzi nasvosve haa ndaane zano usanetsikane zvako iwe njiva ndogara pamusana pako toda kuvamirira kana vakakuda kupfuura mhembwe idzi iwe unongondidonhedza pasi ndinopedzerana navo zvikanzi nasvosve nanjiva asi we svosve uri kadiki diki kai vanongokuruma vanhu vanongokutsika negumbo ne, ne ukangofa zvikanzi haa rega uone zvandichavaita ah vakaona ah vavhimi vaya vari kuhwanda nemakomo nemakwenzi vari kuhwanda vachiteera vachisvika mupedyo vari kuhwanda vachienda kune mhembwe vachihwanda vachienda kune mhembwe mhembwe hadzina zvadziri kumboona dzakarivara hadzo vavhimi vaya vari kusvika pedyo zvishoma nezvishoma vari kusvika pedyo zvishoma nezvishoma vari kusvika pedyo vapa makwenzi anga ari padhuze dhuze ndomubva vakutanga kusumudza museve vakananga pane mhembwe kuda kuipfuura njiva achibva angopfuura nepamusoro pevavhimi svosvo achibva adonhera pasi Svosve angodonhera pasi Svosve ndokumbva angosvikosvika akambva ati pane muvhimi uya anga tatamura museve wake ndombva amuti pagumbo zvakasimba paakamuruma pakarumwa muvhimi uya muvhimi akati ah, ndarumwa chichandiruma chichandiruma ndisvosvo uyu Svosve amubva ati kutiza. Saka kusvetuka kwaakaita muvhimi museve wake akambva uriregedzera ukambva waenda wakaenda nekurutivi kusina kana ana mhembwe ana vhimhembwe wakati ah chii chapfuura nepapapa chinenge museve ndobva ana mhembwe wati svetuko akambva ati kutiza ndekuru kuru kuru vakaenda vavhimi vaya ah ndobva totadza kubata mhembwe mhembwe atoponeswa nasvosve nanjiva vakati ah, nhasi taatafa chokwadi asi tararama ndiani kwatiraramisa munhu uye angotadzawo kutipfuura akati ah mheno chikuru chaita sei tararama ndopakaperera sarungano vazukuru vangu Chidzidzo chikuru chiripo vazukuru vangu ndechekuti muupenyu tinofanira kuva vanhu vanokoshesa vanhu vese vatigere navo nokuti mumwe nemumwe ane zvaanogona kuzokubatsira nazvo muupenyu. Handiti tanzwisisana vazukuru vangu? Aiwa, tosangana zvakare muchirongwa chedu cheSarura Kids apo tinenge tichidzidzisana magariro edu vatema. Tatenda.